right muri Zimbabwe sezvamuri kuona tadzokera futi kwaChief Mboma. Aiwa basa rakawedzerwa vari kuti vazukuru vakuuya vakawanda ende basa rinofanira ngechi vachikwanisa kubatsirikana vese. Ndofunga mukuruona basa neiro raiswa kumusoro iro kuti ritese rinyatsooma. Mimwe mishonga wangu wachitonditsanangurira kuti vakanoitora mumvura, pasi pemvura. Saka kana une dambudziko rako gara wabatika. Tichipinda muchirongwa Sekuru ndofunga muri kuvaona Chief Mboma makadii? Ndiri nani ndasvika zvekare, ndapfuurawo nepadare penyu, ndapfuurawo nepamusha wenyu. Moyo wangu wandirambira kuti ndingopfuura ndati gandione ndichute futi chimwe chinhu chinoenda kumafanzi muda kuvataurira kuti chii muchipinda muchirongwa. Nditange ndakwadzana kuti makadini pasi rese kuti ndikati mhuri yeZimbabwe nevamwe vari kuuya pana havasi vemhuri yeZimbabwe vari kuuya marudzi akasiyana siyana. Saka ndinoti makadini pasi rose ndichikwazisai right. Masvika pano ndinotenda, ndofunga muri kuona basa mambondibvunza ndikakutsanangurirai. Ndanga ndakambobuda ndichienda kumvura kwana ndakamboenda ndine mitombo yandinayo iri apa popesa apa neimwe iri pakona apa yanga ndakabuda nayo mukati memvura. Saka muchiona ndasvika kudai aiwa vane matambudziko akasiyana siyana, svikai paChief Mboma mupedzerwe matambudziko edu. Aiwa ndofunga manzwa zvataurwa naChief Mboma. Toda kuti tipinde munyaya. Pane nyaya yandaichimbotaura nezvayo navo ndichiti kune vanhu vari kuenda vari kuteera zita but pamwe pacho vasiri kubatsirwa kana kuti vachibuda mari yakawanda kuti vabatsirwa. Vanhu ivavo mungati chii kumashoko amungavape Chief Mboma? Right, ini njinda ndinotaura panapa. Ndinotaura kuti musateere zita zvakanyanya. Teerai rubatsiro kuna vamwe vanhu, nekuti tine vamwe vanhu vari kuuya pano vachichema tateera zita kwanhingi, tazonobiswa mari yakati inotenga mombe, asi kana wauya panapa mari iyoyo unongobisa mari shoma shoma wotobatsirwa dambudziko rako richipera. Saka ndinoti sunungukai kuuya pano mubatsirwe matambudziko enyu achipera, zvichifamba zvakanaka. Vari kurwara nematambudziko akasiyana siyana. Ndine imwe nyaya futi yandakaita pabulawayo yemukadzi anga nenguva achirariswa pasi nemurume achirara nevana pamubhedha. Kana vauda kunofara vobuda mumba mubedroom unoitira bonde kutereti kana mukicheni, asi akasvika pano ndikamubatsira, vana vakanoiswa kwavoko ene vakurara mumba bonde rakunakira. Saka vane matambudziko akaita seya svikai pano, mishonga ndiyo yamuri kuona seizere. Ndofunga mainzwa muri Zimbabwe nyaya yamainini vakangosvikawo varoorwa, vari kunzi vaisaraswa pamubhedha, vairariswa pasi, murume achinyanya kuda vana vake vemukadzi mukuru naye. But paakazosvika paChief Mboma manje akabva vaita se akabva abatsirwa. Izvezvi kungotenda kwega kwega kwaari kuita. Kwaari ikoko ane vamwe vaari kutotumira muno mudare. Saka kana uchinge wakambobatsirwawo panapa, kana kuti usati wasvika usati zvako zvaramba, kana usati wasvika paChief Mboma zvako hazvisati zvaramba, because hausati wafamba, hausati wasvika chaiko chaiko kwaunofanira kunge uchibatsirwa. Saka kungokurudzirana muri Zimbabwe kuti ungoudzawo mumwe kuti aite sei asvike paChief Mboma, ndipo pega panokwanisa kuita kupera matambudziko mazhinji, matambudziko ake. Ndofunga muri kuona mishonga yese yauya apa. Saka tichakumbira Sekuru kuti vatitsanangure kuti pane matambudziko mangani apa anokwanisa kubatsirikana nemishonga yavakatigira kubva kumvura. Right, apa pane matambudziko akasiyana siyana anorobwa achienda zvamuchose achipera. Ndofunga muri kuona mitombo yese yandakaunganidza apa, mitombo iri kubva kupisa yandakasvika nayo. Ini handinochererwa nemwe munhu mitombo, ndinotoenda ndega ndichiudzwa nematambudziko anenge achiuya nevazukuru nekwandinenge ndinotora mitombo yekuti enda pakati ndinotora mitombo yako ndokupata vazukuru vachave nematambudziko akati. Muchiona ese ndobuda mvura iyoyi, yakatobuda mvura yamuri kundoona ese ndemvura yakatonyorova iyi, ndobuda mvura yotopisa mvura buda mvura. Saka zvese izvezvo vazukuru ndo vanenge vachiuya vachibatsirwa zvakasiyana siyana. Vese vanorwara vane minyama kunyanyisa vasingadi kuroorwa chaivo. Ndino muzukuru sikana vandakabva kubatsira angaiti yangodanana bedzinengomana waenda, ngodanana bedzinengomana waenda, akandisendera meseji nezura iri, Sekuru
handisi kunzwa mashoko ari kutaura mudiwa ndakasangana naye ngekuti asati ambodini chaicha kwakutonditi handi tinoona tete wako kwakusiyatengera tete grocery nechii saka munozoda kutenda kwakaita sei? Hapana. Aiwa ndo matambudziko atiri kupova chaiteera. Aiwa tiri kungoti vane dzimba dzaramba, vane mabhizinesi aramba, vane mari dzisiri kufamba zvakanaka kumabasa, vese vane matambudziko aunofunga kuti ranetsa iwewe, watenderera washaya rubatsiro waenda kumaprofita nekuvamwe varapi vanozvitiwo varapi because kunze uku variko variko vekutoti vatokwana kutogadzira akaundi yakanzi Chief Mboma paFacebook wototanga ushandisa mavidheos iya, but isusu mavidheos edu tete takangoisa namba pascreen kubva richitanga richipera. Saka usati wapedza nguva gara wafonera Chief Mboma, musabirwe mari kunze uko. Kozi tine vamwe vanotouya pano vachitotaura kuti tanzwa zvakati tambofamba takadai chowani aiwa svikai pano nevamwe umwe aripo akauya panapa aita ndanga ndaenda kupiwe ndanga ndanoda kunotira kurombeswa asi akunopiwa zvinhu zvisiri izvo zvakadai akutochema kuti sekuru mari yangu yakaenda. Saka aiwa panapa munobatsirwa nematambudziko akasiyana siyana. Because vamwe vakungoti tozvigona but chinodikanwa maresults ezvinenge zvichiitwa. Aiwa ndofunga basa muri kuona